Zvino tapedza takuzivana, toda kuti tizivane takakoka munhu wese zvake anenge akanga aine nguva. Church organizations, takakoka civil societies, takakoka universities, takakoka political parties, takakoka madzimai youth veterans. Tenda nokuuya kwamaita ngativamhorese vese vaita zvenyu. Imimi zvamauya ndinoona kuti muri kutobvunza kuti musangano uyu taudaidza kuti komisheni yenyu, nokuti ndimi makaisarudza, muchataurirwa zvakanaka. Komisheni yenyu ndiro basa ravanudza pano kuti
chinangwa chayo ndechipi? Ndo zvitatsanangurwa nemakomishinasi ari pa tiri kufamba province tichitsanangura kuti vanozvibata seiko, tichitsanangura kuti mastructures achona amuri kuseenzesa ndeapi. Izvozvo zvese zvichataurwa. Komisheni yakabuda neplan, strategic plan, gore rapera iro. Iyoyo ichatsana gore arinyararo munyika muno. Province neprovince zvayo hakuna inosara. Ko isusu tichapinda papo, pane mastructures here ekuti tichazopindawo tichikubatsirai. Zviripo zvichatsanangurwa apo tiri kufamba nenyaya, nokuti zvichateera munenge muri mukati mazvo muchatoti inga takata kumedza yekutsenga kuchada, inga takata kuita mutangangotyi wopfudzi wokuti hunga hunobudayo mara risati rabuda. Vakaita zvavo vakazotsanangura kuti zviri kuuya. Ndamberi ndo chinangwa, ndicho chinangwa chatiunza pano. Anonoti ina handina kusanonzwa chinangwa chenyu paya pakuti mati
asi iye zvino ndoda kuti tiende mberi kumakommissioners. Iye zvino achatanga kukuudzai ndikomishina Patience Chiradza. Nokuti yatikuzokubwa kuti ticha mukatadza zvedu kafanele makusera asi hakuseri zvinozvida kuti zvakanaka maita izvo. Ndinotenda Komishina Chada nenguva yamandipa. Basa rangu idiki diki, ndiri kuda kungotsanangura zvishoma zvinhu zvinozivikanwa takambozvitaura, but zvakangonaka kuti patiri kuenderera mberi nepurogiramu yedu tingodzokera zvakare kuti tingotaura kuti mandate yedu yekomisheni yakamira sei. Basa ratakapiwa maererano neconstitution yedu section 252 rikazozadziswa ndikungotsanangura muchidimu kuitira kuti zvizowirirana nezvichateera pamberi. Ine basa rekuona kuti pane kusawirirana kwakamboitika kudhara, tingaite sei kuti nyaya idzi dzigadziridzwe programs to promote national healing, unity and cohesion in Zimbabwe. Zvakasiyana siyana zvinobatsira kuti vanhu vakwanise kugarisana zvakanaka, vanhu vakwanise tiine kusawirirana kuri pakati pedu, togara pasi togadzirisana people to tell the truth about the past and facilitating the making of amends and the chokwadi chakaitika kare kuti zvinhu zvakafamba chii chakaitika zvakaitika sei. Donzvo riri kuti kana tanzwisisa kuti chii chakaitika tochigara pasi towirirana senyika kuti saka kana zvinhu zvakafamba zvakadai zvogadziriswa sei kuti nyika yedu ienderere mberi. To develop procedures and institutions groups in order to prevent conflicts and disputes arising in the future. Apa zviri kungonzi isu sekomisheni tofanirwa zvakare kugadzira urongwa hwekuti tigadzirise nhaurirano. Toona kuti pakati pemapolitical parties ari munyika medu pane nhaurirano, macommunity matinogara munharaunda dzedu mune nhaurirano, kana paine maorganization ari kushanda munzvimbo dzakasiyana siyana mune nhaurirano dzakanaka dzinoita kuti tikwanise kudzivirira mhirizhonga, nekuti pakugara pedu zvinotibatsira kuti hatizova nemhirizhonga, tinokwanisa kubva tanzwisisana mukukurukura kwatinenge tiita, nokuti tikasaona nguva yekukurukura pane mukana wekuti vanhu vakasiyana siyana vaone mukana wekungogara pasi vachikurukurirana, iyo iri kunzi dialogue. Ndofunga mazuvano iri kungonyanyotaurwa nezvayo kwakasiyana siyana. To develop programs to ensure persons subjected to persecution, torture and other forms of abuse receive rehabilitative treatment and support. Kubva kare kusvika pari zvino vabatsirwa
kana paine rehabilitation kugadziriswa kunodiwa kuti vadzokere panzvimbo dzavo dzavaiva pekutanga yaitwa, kana paine rumwe ruba zvatofanirwa kuona kuti izvozvo zvogadziriswa sei. To receive and consider complaints from the public and to take such action in regard fanirwa kuzvitambira tozviongorora toona kuti izvi tinogona kuzvigadzirisa here, kana kuti izvi zvaakudawo kana vehuman rights commission, kana kuti zvaakudawo vegender commission, kana kuti zvaakudawo mapurisa edu, kana kuti zvaakudawo vemachechi vapindire, kana kuti zvaakudawo zvichienderana nekuti dambudziko racho rinenge raudzwa kwatiri rinenge rakamira sei. Asi mutemo unoti tinofanirwa kutoita protection of areas of potential conflicts and disputes and to take appropriate preventive measures. Apa zviri kunzi tinofanirwa kugadzira kuti tigadzirise izvi tisati tasvika ikoko. Saka tinofanirwa kugadzira yatinoti conflict early warning early response mechanism, yekuti vanhu vanokwanisa kuunza information yekuti zvatiri kuona mucommunity muno senyika kuti toshanda sei kuti tirambe tine runyararo nekugarisana zvakanaka mukati menyika yedu, nekuti of conflict and the promotion of peace. Apa sekomisheni tiri kunzi chese chatingagone kuita chingagone kuitwa kuti tione kuti taumba runyararo mukati menyika yedu, tadzivirira mhirizhonga chese, nyangwe changa chisina kudomwa pekutanga apa chinenge chafungidzirwa kuti chinobatsira kuti umbe runyararo, tinofanirwa kuchiita sekomisheni. Takambozvitaura kudhara zviripo mumagwaro akanyorwa, but ndangoti tingoyeuchidzana kuti mandate yakambopiwa komisheni iyi yakamira sei, iyo zvichazotibatsira kuti pateta kutsanangurirwa kuti saka komisheni ichaita mandate ichishandisa basa racho zvichifamba sei, teta kunzwisisa kuti zviri kubva nemumandate yakapiwa mukati meconstitution. Ndosvika pari zvino ndogona ngogumira pana pabasa randapiwa. Ndinotenda Dr. Shaka. kusanonzwa chavapa vatsanangura iye zvino tapinda kuna commissioner choice ndivo vachatitsanangurira kuti zvii zvavainazvo zviri kunzi nekomishini inofanira kuita kana kuti iri kuita. Maita henyu komishina Chada, ndoda kuti ndikotaura zvishoma tikutendai kumufira kwamaita kuti komishini yedu iyi inonzi National Peace and Reconciliation Commission. National Peace and Reconciliation zvinoreva runyararo nekuyanana. Saka ikomishini yerunyararo nekuyanana. Ndikade kutaka kuti nditange kuti regai ndodzodzera kumashure ndijana nekuti takambouya tichitaura zvimwe chetezvo zvati dzokororo ine simba kuti yakambouya sei komishini iyoyi. Komishini yakauya nebungiro remutemo. Ndinoziva kuti mese muchiri kurangarira kuti pakaitwa constitution ya2018 ndo pakataurwa nevanhu vemuZimbabwe kuti isu takanyanya kushungurudzwa nguva yakawanda kazhinji. Saka tinodawo boka revanhu rinobatsira kuti vanhu vakashungurudzwa, vanhu vakakuvadzwa, vanhu vakaitirwa zvisina kunaka vanokwanisa kuuya vachigadziriswa kuitira kuti zviende mberi. Izvi zvakaitwa nekuti papaine donzo rekuti Zimbabwe iende mberi. Ndodonzo hombe, pave nerunyararo nekuti kana pasina runyararo
hapana kubudiriro inoitika. Saka izvozvo zvakakosha kuti runyararo ndirwo hwaro hwekuti nyika igoenda mberi. Iko zvino tinoona nyika dzimwe dzinenge dzichienda mberi, vamwe vakaingoseka vakatikovateka vachienda mberi, isu tichingoramba tichingokakaadzana, tichingorwisana, tichingotarisirana pasi, zvinoita kuti nyika isazoende mberi. Saka konzori ikondo rekuti hama dzangu tiri maZimbabweans, hakuna imwe nyikazve yatichaenda kunogara kunze kweinoi, ndiyo nyika yedu. Saka toda kugadzirisa nyika yedu kuti kana paine zvimwe zvakamboitika zviripo zvobva zvazotaurwa zvataurwa nakomishina Chada kuti zvibva zvagadziriswa kuti tiende mberi senyika, tigove nyika yakabudirira ine mukurumbira inozivikanwa inodomineta dzimwe nyika dzese. Komisheni bumbiro remutemo raitwa 2013 ndazotaura kuti pakazonzi ngakuye vanhu pakazonyorwa manewspaper over 4 months nedzimina kuchinyorwa nzi vanhu wee kana paine munhu waunoziva waunofungidzira kuti anogona kuita basa iri, kana paine vanhu vaunoziva kuda neunyanzvi hwekuti nehwekuti pane zvazvakanyorwa muconstitution, tichikumbira kuti muunze mazita evanhu ivavo. Saka mazita akazoendeswa kuparliament. Parliament ine committee inonzi Standing Rules and Orders Committee. Iyoyo ine mapato ese angari muparliament angari muStanding Rules and Orders. Saka kwakazotsvagwa vanhu 33 ndo vakazouya vakainterviewa 33. Saka mapato akanga arimo aitorawo matendi ekuti uyombocheyawo pati yombocheyawo, kointerviewa munhu wani wokouya mumwe pati yombocheyawo, kointerviewa imwe pati youya wombocheyawo, kusvika vanhu 23 vese vainterviewa ivavo veStanding Rules and Orders ivavo vanga vari ma-political parties anga arimo muparliament. Vakagara pasi vakabverengedza mamatsi vakazoona kuti pane vanhu vese vakaisa ma-CV vatarisa interview noti interview yanga yakavhurika kune vanhu vemedia nevanhu vaida kuona maite kuona vari mudhalari vakagara vachikuona nechibhuru. Vazogara pasi vakazoti horai tatenderana eStanding Rules and Orders Committee kuti vanhu 12 vainterview out of 33 vanokodzera kunge vari mukomisheni. Saka 12 ivava zvinotaurwa nebumbiro romutemo rinoti vanozoindiswa kuna president wozotsvaga 8 out of 12 achichuza 8 out of 12. Saka ndo pakazouyawo tiri kubva pa33 takazopedzisira tsara 8. Kozouya chairman zvichienderana nebumbiro romutemo anozouyawo chairman anozoapointwa achiya toita 9 commissioners. Zvikanzi muri 9 muri independent commission, zvinoreva kuti muri commission isina bato ravakarerekera. Hamufanirwi kunge muine bato ramakarerekera nekuti nyaya yerunyararo, nyaya yekuendera mberi yebudiriro haisi yemapato asi kuti ndeyemaZimbabweans ese. Saka munofanirwa kunge muri vanhu vanokwanisa kuudza vanhu vemapolitical parties vese kuti vafambe pamwe chete uye vamwewo vanhu kuitira kuti nyika yedu ibudirire. Saka kudava ngabvunze kuti independent commission inonzi chapter 12 commissions yakambouya sei. Saka ndiyo National Peace and Reconciliation Commission yedu inonzi vachada vati ndeyenyu nekuti vanhu vanga vakarira muparliament ndimi makavaelekta. Saka inonzi representative. Haunogona kumbofanomira hapo kana zvako kunetsa wozoti woita. Vanonzi commission ndeyenyu nekuti vanhu vakaita Standing Rules and Orders Committee vakanga vari mapolitical party matatu amakanga masarudza imi vanhu kuti apinde muparliament. Uye kechipiri vanonzi ndevenyu nekuti constitution yakagadzirwa nevana veZimbabwe vakataura ivo kuti ndizvo zvatiri kuda izvi nekuti hatingorambi tichienda tichirwadziwa nokukuvadzwa nokushungurudzwa. Saka komisheni iyi ndosaka tiramba tichitaura kuti ndeyenyu. Saka ndopatakazouyawo ndokubva tatanga basa. Tichitanga basa takatanga kunzvera zvinhu zvakawanda kuti nhai vedu tinotangira papi, nokuti mutemo wakatiisa hauna kutaura kuti komisheni inofanirwa kutangira pamhirizhongadzi ichiperera pamhirizhongadzi, haina kutaura.
ende indinoti takatofara tese seCommission kuti hatina kuudzwa ndaa yekuti dai yakatitangai 1963 ko zvakaitika before zvine zviri kuafekta vanhu nhasi, kana kuti dai yakatitangai 1980 ko zvakaitika kumashure, kana kuti dai yakatitangai. Saka takafara zvikuru kuti hatina kupiwa limitation, hatina kuiswa musaga kunzi tangai uko muchigumira uko. Saka tikati zvatisina kuiswa musaga kudai, ngatichive vanhu vane ungwaru kuti tichigadzirisa zvakakanganiswa muZimbabwe zviri kurwadza vanhu kubvira kwazvakatangira. Munoziva kuti ndimwe chete chatakaona chakatishamisa ndechekuti mhirizhonga dzinoitwa muZimbabwe, chero mhirizhonga yakaiswa gore rino kana gore rakapera, haisi nyowani. Zvese zviri kuitika ndezvekuti mhirizhonga dziri kuramba dzichidzoka, ikangoti gare makore 10 makore 20 iri kudzoka iri same mhirizhonga iyoyo, ikati gare yodzokazve. Saka tikati kuigona ngatitangei kumudzi wayo, nekuti ndozvakadzidzawo kubva kumamakomishini akaiswa ari kutarisa mhirizhonga idzodzo. Hatisi tega saka tine mhirizhonga kati makomishini akawanda takadzidza from South Africa, tikadzidza from Kenya, vakauyawo vekusera Leone, vakauyawo vekughana, vakauya vachizotiudza kuti isu kwedu takadai, honai mavhidhiyo vanhu vachitarisa kurwadziswa kwavakaitwa, isu kwedu takadai, honai musha uchipiswa uku, isu kwedu takadai, honai vanhu verudzi urwu rwese vachiurayiwa. Saka takava nekudzidza kwakakura tichionawo vakanga vaita vari mberi kwedu kuti heya izvi ndo zvakaitika, heya izvi tinogona kukopa izvi, izvi zvikuru izvi hazvigoni kuitika. Saka takagona kunzwisisa nekufamba tichironga urongwa ihwohwu hunonzi 5-year strategic plan. Hunongoratidza urongwa hwekuti pakurwadziwa kwedu kwese, pakushungurudzwa kwedu kwese, tingazvigadzirisa sei. Ndo zvakabva zvanyorwa imomo. Tichienda mberi tichazotsvaka tichitsvaka mari yokuti munhu nemunhu anyatsowanawo bepa rake rinoratidza urongwa ihwohwu, nekuti patinenge taakuzodzoka nhasi tinozokuudzai chete zvatiri kuda kuti tiite, asi taakuzoenda mberi imunenge maakutaura zvakanaka kuti munhu azive kuti paurongwa hwedu apa kana zvanzi ndinokompleni ndinofamba ndakadai, kana zvanzi pane chakati ndinofamba ndakadai. Saka ndo zvatakazoita. Ndoda kumbotaura shoma nenyaya yakambotibatei yekuti auye sandabva ipapo tadzidzawo kune vamwe, takazoya kumaprovinces kuda vamwe venyu vachiri kurangara tiri muno, chiri kurangara ndaona kuti marangari tiri muno, tikamboti taureinhonharonda anyaakuzoenda mberi. Izvozvo zvinotoitika kana muchigadzirisa zvinhu zviri nyara, nekuti vanhu vazhinji vanenge vachirwadziwa, vanhu vanenge vachikaine zvakavabata kwenguva yakareba zvisina kugadziriswa. Saka munhu anotovhunduka. Hazvisi izvozvo tinotozvita inodzidzawo kune vamwe makomisheni haisi zvaitoitika kwedu nezvenguva, vamwe vaitovhara madhoo, vamwe vaiuya nepfuti, vamwe vaii. Saka zvakasisa kunzwisisa kuti kana tichigadzirisa nyaya inyaya yakamira sei. Saka takauya kumaprovincial consultations, tikaenda province yese tichibvunza kuti ipapo taida kungonzwanzisa kuti idzo nyaya dziri kunetsa vanhu dzinombori nyaya dzii. Unoziva pataifamba kumaprovinces taiudzwa nyaya dzimwe dzaingove dzeprovince imomo kuti haisisi kuno nyaya yatingatigadzira nyaya yakasichena. Zvimwe zvenyaya dzese isu kuno kuti kanyaya kati kunokoti tauya tikaudzwa tikaenda maprovinces esaruteni, tapedza kudaro takazokumbirawo mabato emachechi, emayouth groups, emawomens groups, evakaaauzai zvimwe todakunyatsoti tinzwisisa. Tapedza izvozvo obva tati right, ngatingoitai zvemabhuku, ndokutanga kuverenga mabhuku. Conflict dzeZimbabwe dzakambotanga kupi, dzakamboenda sei dzichiramba totanga kubva kuti 1890 panotanga vanhu kuuya vachitanga kucheka Africa youth, the partitioning of Africa, or the scramble of Africa. Tinotoona kuti ndopanotanga dambudziko reviolence, dambudziko redominance, muona rwese ruchafambwa
even after independence. Upfumi hwakutorwa hwambotorwa nevarungu hwakutorwawo nevanhu vatema. Saka munoona kuti chiri kungozochinja kazhinji kacho anonzi maplayers nemaactors, but nyaya iripo hwaro iripo iri kungoramba iripo. Munoona kuti ndopanobva kusawirirana kwemarudzi emuzimbabwe, kusawirirana kwemarudzi emuzimbabwe. Mukaona kuti azvikuresa munoona kuti zvinobvira kudzara zvatonakare ramashizvikazisha uko ekutanga kwekoroni vatakazoyera mashoma ose mandebele vose muona kuti unonzi mashoma nemasenzikabazishe parokutanga african nationalism politics ichitanga kuitika kana1960 muona kuti formation yezanu muona kuti kuenda kwazaa muona kuti zvakuramba zvichinyanya moona kuti zvozoita maassembly points vanhu vakutika kufurana maassembly points zipuraizanila mozoona kuti after integration yaitika mozoona kwazouya bhuku raWinds entumbani zvakatanga kuchitungwisa kuti chitungwisa konmara chinhoi maassembly points maskimiship entumbani 1 and 2 yaitika bhuku raWinds yaitika. Asi muona kuti mukatanga kuti ngatitarise bhuku raWinds musina kunzwisisa kuti kakusawirirana kabhaku munorasa. Saka ndozvakaita commission kuti tigadzise muongo mudzi wekusawirirana kwekuzimbabwe mashure pazvakatangira kuti tigonatsozvinzwisisa. Muona kuti after independence pane mhiri zvakadzaitika vatanga kuti hadzina kutanga after independence pane yaitiita kuma 2000, 2008, 2018, 2017, 2018 zviri kubva kupi kumashure. Munoona kuti mapolisa vakazorengezha haina kutamba nhasi I
commission isusu tangonzi chete inini ndiri munofacilitata ndiri munongoona kuti vauya here mawo veterans, vauya here mayoung people, vauya here vechidiki, madzimai aripo here, mafamazi aripo here, varungu varipo here, maindia aripo. Haisi nyaya nyore nekuti inofanirwa kutaura zvimwe zvinhu zvinobata zvinorwadza, asi ngazvitaurwe kuitira kuti Zimbabwe iende mberi. Saka tadaro takazozoisa 4 goals chete, zviga zvina zvinoti chiga chekutanga, goal number 1 inodzila nepast, dealing with the past. Yese yatati chitaura past, dealing with the past tinoidzila sei? Pane vachazonyatsotsanangura Commissioner Reverend Masunungure zvakazara, but pachataurwa nyaya yetruth telling kuti chokwadi ngachitange chataurwa. Kana chokwadi chichinge chataurwa, zvese zvichaitika zvichabva pachokwadi chakaitika, vachazonyatsotsanangura. Uye kuti research, tichaita research kuti tigonzwisisa kuti iro goko iri tinoriita sei, vamwewo vakazviita sei, zvinoita sei kuti zvirege kuramba zvichidzoka. Uye tichagadzirisa nyaya yemavictims. Isu takati tiri commission iri victim centered, zvinoreva kuti tichakoshesa akarwadziswa, tichakoshesa akarwadziswa. Saka akarwadziswa paachauya again, vakomishina Masunungure vachaya vachitaura kuti anoprotectwa sei. Paimbova nekakutyisidzira kaitika, pane kumanikidzira kaitika. Saka komisheni ichaita sei kuti zvinyatsogadzirika kuti tiende mberi. Saka ndodonzo rechipiri tichatarisawo mapolicies and laws kuti ndapi angaiswe, dzimwe nyika dziri kuita sei kuti tiende mberi. Rechitatu zvataurwa nakomishina Chiradza, tichaona early warning, early response, kuti hatidi kungove vanhu vanongomanya chete kana conflict yaitika. Tongomira vanhu vatotsva kudzara, vanhu vatorohwa kudzara, madzimai atomanikidzwa kudzara. Saka tingaite sei kuti tiite kuti zvipreventwe zvisaitike munyika medu, kuti tive vanhu vakabudirira vanoenda mberi. Saka ndichitaura hangu nemashoko iwayo, ndiri kuti hapadzani ngatikurudzirwei kuti tigadzirise nyika. Nekurwadziwa kwedu ngatikurudzirwei kuti tigadzire nyika. Nekusondoreswa kwese ngatigadzire uyu mukana wapiwa vana veZimbabwe kuti zvinhu zvigadziriswe kuti tiende mberi senyika. Maita henyu. nokuti zvakawanda muri kuona akasvika pano senyika takabva mushure wekakakuchira kurwadziwa sekurwadziwa kuzvikanasa takauya kakakuchira asi hapana sahwira akavuchira ogadzirisa mushaiwoyo vayananise isusu tisu sahwira wezimbabwe. Komisheni iyi ndiyo sahwira wezimbabwe, iri kuda kuyananisa imba yezimbabwe, musha wezimbabwe, tigarisane zvakanaka. Takauya takakuchira makuhwa, takauya takakuchira kuringana, takauya takakuchira kunyima, takauya takakuchira uroyi nezvitongoro zvese takauya takazvikuchira, asi mukati hakusahwira auya atiyananisa. Ndokuyananiswa komisheni iyi isahwira wezimbabwe ada kuyananisa musha wese. Iye zvino ndakutowa kusimudza Komishina Masunungure vasamutsanangurira vachiti chaizvo tinzwe kuti tichasvika pano
naye kukusadziwana kwedu, naye kukusawirirana kwedu kuchasvika papo. Komishina Masungu. Komishina Chada, ndakutenda Komishina Ndoro. Ini chandasimukira kutsanangura pamusoro pekuti iyo plani yataurwa plani yakaitwa iyi ye5 years tichaiita sei, tinoizadzisa sei plani iyoyo, nezvipi zvatenge tichiita zuva nezuva kuti tizadzise plani iyi. Igai ndisati ndasvika ipapo nditsanangure kuti komishina Chada vanotaura vachiti kuti ivo vanoshanda neMarsh East, asi havana kuzotsanangura kuti vamwe vari panapa vanoshanda neprovince dzipi. Ndingada kuti muzive kuti inini ndiri panapa ndine responsibility kana kuti basa rokuona nezvema-issues anobva kuMarsh Central, Komishina Ndoro Marsh West, Komishina Chiradza Manicaland, Komishina Chekenyere, nokuti tiri 9 pana unonzi Komishina Dr. Chekenyere Masvingo, Komishina Neti Musanhu Midlands, Deputy Chairperson wedu vanonzi Komishina Lilian Chigwedere, ndio vanoona nezveHarare Province. And then tobva taenda kuMatabeleland region, kune maprovince matatu, Bulawayo, Mati North neMati South. Ikoko kuna chairperson wedu retired Justice Nare pamwe chete naCommissioner Leslie Ncube. Ndio macommissioners nama-areas avanotarisa nezvavo, kusanganisa Commissioner Chada vatotaura kare pamusoro peMashonaland East. Pamusoro pemaprovinces, mumwe namumwe zvakare commissioner ane area yaanotarisa nezvayo. Ndichazenge ndichitsanangura pamusoro atinoti ma-thematic committees kana kuti thematic areas. Thematic area kana kuti committee yokutanga yandingada kutaura nezvayo committee inonzi Complaints Handling and Investigations. Complaints Handling and Investigations kureva kuti vanhu pavanenge vane zvataurwa zviya zvinyunyuto zvavo kana zvinovanetsa pamusoro pezvakaitika kumashure nezviri kuitika iko zvino, zvine chokuita nekusawirirana kwevanhu. Nokuti mungada kuziva kuti pane relationship between Human Rights Commission yakangofanana nesu pamwe chete neNational Peace and Reconciliation Commission. Human Rights Commission inotaura pamusoro pekutyorwa kwekodzero dzavanhu in general. National Peace and Reconciliation Commission inotaura pamusoro pemhirizhonga kana kuti kusawirirana kunobuda mukutyorwa kwekodzero dzavanhu idzodzo. Zvichireva kuti isu tinotarisa pamusoro peconflict kana kuti madisputes anoarise from human rights violations. Saka tine relationship yedu. Mukazotarisawo Gender Commission inotarisa pamusoro pekodzero dzekuenzaniswa kana kuenzaniswa kwemikana pakati pevanhurume nevanhukadzi. Vachitarisawo zvakati vachishanda pamwe chete. Ndosaka tiri pachapter 12 tose takadaro kusanganisira ZEC pamwe chete neMedia Commission. Ndingada kupa background iyoyo kuti munzwisise kuti macommissions aya ose ane donzo rokuona kuti vanhu vagara zvakanaka zvichienderana neconstitution yedu. Ndoda kuti nditaure ndichienderera pamberi pamusoro pemashandiro atinoita kuti tinogaidwa isu namavalues atiri kuona ari panapa. Kana achiti mavalues tiri kutarisa kuti zvii zvatinokoshesa seorganization kana kuti secommission. Chokutanga mukatarisa kuona pakanzi confidentiality. Confidentiality zvichienderana neNPRC Act pamwe chete nemaregulations edu zvinoreva kuti munhu wose achauya kucommission nenyaya yake tichachengetedza information yaanotipa tisingangoipfachuri kana kuiburisa pachena zvisina kubvuma kwake iye nyakuunza information iyoyo. Zvakakosha chose kuti munhu akaunza nyaya yake azive kuti nyaya yangu handisi kuzoiona iri munewspaper nezita rangu mangwana, zvichireva kuti ndo panotaura nyaya yeconfidentiality. Panumber 2 pane inclusivity. Commissioner Ndoro vambotsanangura pamwe chete naCommissioner Chada kuti takainvita vanhu vakawanda vanobva kwakasiyana-siyana. Panapa tauya pano tisina kurerekera bato reZANU PF kana kuti MDC kana kuti mamwe mapato atakaona nokuwanda kwawo
muna 2018 elections ndokunga makaona kuva kune 23 presidential candidates. Hatina kana one wedu watinorerekera kwaari nokuti tiripo kuenzanisa kusawirirana kwevanhu. Saka kana titi inclusivity tinoreva kuti munhu wose ane mukana wakaenzana wokuuya kukomisheni kuzotaura chichemo chake. Sezvinongoita munoziva kana munhu achienda kana padare ramajistrate wakabirwa mbudzi yako haubvunzi kuti uri webato ripi, unongonzi mbudzi yako yakabiwa mbudzi. Vanotonga nyaya yembudzi chete, havabvunzi kuti unoyera mutupo upi kana kuti wakabarwa gore ripi. Vanoda kuziva kuti mbudzi yakabiwa here, yakabiwa sei, zvakadaro. Chechitatu tinoona panonzi transparency. Transparency zvinoreva kuti commission haisi kuzoita basa rayo isina kuzivisa nyika kuti tiri kuita sei. Zvatiri kuita panapa ndo chimwe chikamu chetransparency kuratidza vanhu kuti basa redu ratinenge tichiita tinotangira apa tichiperera apa. Tinosungirwa zvakare neconstitution yedu pamwe chete neact yeNPRC kuti kamwe chete pagore tinofanira kunyora ripoti inoenda kuparliament pambotaurwa kuti ndo kwatakaapoindwa kuya. Ndo vanhu vakaita mainterviews vakamirira ruzhinji rwose. Tino section 16 yeNPRC act inotiyo kamwe chete pagore tinofanira kuendesa ripoti inotsanangura kuti takaita basa ripi kupi zvakafamba sei. Ndo inonzi chii transparency. Ende ripoti iyoyo inonzi iyo in terms of that act inofanira kuzoitwa public zvokuti munhu wose anokwanisa kuverenga kuti ripoti yekomisheni ya2018 ndeiyi zvichienda zvakadaro. Tozoona panoti ubuntu. Tinoona kuti ubuntu takati siyanei zvishoma nedzimwe nyika pakuti isu kunoku tiri maAfricans. KuAfrica ubuntu hunonzi I am because we are. Kana kuti it takes a village to raise a child. Zvinoreva kuti munhu haazi munhu nokuti anorarama ari ega. Munhu nokuti kuna vamwe vari munharaunda pamwe chete naye. Ndosaka muchiona munhu akashaya sauti sevanhu vatema unotogona kuenda panext door kunokumbira sauti handiti. But makaenda kuvarungu kana sauti yako yapera unodya zvisina munyu, haugoni kuenda unokumbira munyu wepanext door. Ende padoo panenge pakakiwa pakanzi beware of dogs. But isusu savanhu vatema kana munyu ukapera noenda panext door unoti ndokumbirawo sauti wotopiwa sauti yacho. Ndo chinonzi ubuntu. Zvinoreva kuti uye patinogadzirisa kusawirirana kwedu tinoshandisa nzira dzinogamuchirika. Mukatarisa muchaona kuti kuna madzishe, kuna vafundisi, kune makanzelazi, kune vanhu vakasiyana siyana vari involved pakugadziriswa kwematambudziko avanhu. Donzo riri rokuti isusu savanhu hatigadzirise matambudziko edu tichishandisa nzira dzinoita sedzemhuka. Mhuka dzina magadzirisiro adzo emaproblems, but vanhu vanogadzira neimwe nzira. Then chokupedzisira tinoona pakanzi victim centered. Ndonga commissioner Ndoro vambotsanangura pamusoro pokuti munhu uya anenge aukwidza nyaya yake kwatiri kana kuti uya akatadzirwa ndiye watinoda kuteerera tinzo kuti zvinoivo zvawakatadzirwa ndezvipi zvaunofunga kuti zvikaitwa somunhu ichitarisa zvose izvi zvaunofunga kuti zvikaitwa zvinokupawo kuti mwoyo wako unozorora kuti nyaya iya yadini yagadzi. Tinoziva kuti vamwe vamavictims vacho vamwe havasisipo. Mukatarisa pre-independence kune mavictims e-war of liberation, kozoita mavictims e-post-independence Zimbabwe. Mavictims mamwe acho haasisipo akatofa, asi ane hama dzavo dzinoamiririra kuti no, inini hama yangu yakafa yakamira zvakadai. Anomirira munhu iyeye ndiye watinenge taakuisa paposition yemunhu anonzi victim. In other words, tiri kuti zvido zvemunhu iyeye zvinokwanisika here kugadzirika mumazuva atiri iwo anaya. Saka ndichitsanangura pamusoro pemakommittees andambotaura aya, macommissioners amuri kuona ari kurudyi kwangu nakomishina chada ari panapa kusanganisira neni navamwe vangu vasiri panapa, tine maareas atinonzi iwewe besides zveprovince nyaya yakati ndiwo basa rako. Saka regai nditange nokutaura pamusoro complaints handling and investigations. Complaints handling and investigations ndo committee yandinochera ini Commissioner Reverend Charles Masunungure. Ende inoshanda sei committee iyoyo? Inoshanda ichidyidzana nedepartment recomplaints handling and investigations. Committee imwe naimwe mukomisheni medu ine department resecretariat rine zita rakafanana naiyo.
zvichireva kuti zvinobuda mukugara kunoitwa nekomiti iyoyo zvinozopiwa kudepartment iresecretariat kuti richizoenda rinogadzisa. Ndosaka maona general manager complaints handling and investigations ari apa imember yesecretariat inoripota kune watinoti executive secretary. Saka zvatinoita ndezvokuti kana munhu achinge aunza nyaya yake in terms of section 10, in fact section 8 isati aenda pa10, section 8 inoti munhu wega wega anonzwa kuti kune kusawirirana kwakaitika kuri kumutambudza ane kodzero yokuenda kunopa unomhangara complaint yake iyoyo kucommission. Uyezve kuna masangano anogona kuunzawo nyaya achimirira nharaunda yavanhu kuda toti problem inoafekta nharaunda. Munoziva mukaenda kwana Marange kune maproblem anoafekta macommunities zvakafanana nezvemadiamonds zviya, makaenda kune dzimwe nzvimbo vanenge vachitsanangura pamusoro pemaproblems akasiyana siyana ane chekuita nemaconflicts. Tikaenda kumatebeleland kune ishu yegukura hundi, takaenda kumashonaland central nemamwe maprovince emashonaland vane maissues ane chekuita nemaelectoral violence. Makatarisa kana Murambatsvina ndo mamwe economic conflict. Saka pane maeconomic, social and political conflicts anokwanisa kuraiswa navanhu panguva yakasiyana siyana. Saka kana achinge auya zvatinoita ndezvokuti akagamuchira in terms of section 8 tinofanira kugamuchira complaint kumunhu akatadzirwa kana kuti hama yake kana kuti gweta rake kana kuti organization inomumiririra. Kana complaint ichinge yauya, complaints handling and investigation inozodetermina kuti iyi nyaya iyi inoda kurifeiwa kuministry of health, nokuti kuna vamwe vanouya vachiti inini tine problem yekuti paclinic yedu hapana mushonga. Harizi basa redu rokuti tizotarisa zvemishonga isipo paclinic, but yasvika kwatiri saka tinorifeya. Zvimwe tinorifeya kunze kwecommission, zvimwe tinorifeya within the commission. Zvimwe zvinoda kuinvestigate kwatinoita ma-investigations. Donzo rama-investigations edu ndoda kuti mupabate ipapo. Awi ZRP kana kuti tiri kusubstituta ZRP here? Kwete. Ma-investigations e-commission ane chinangwa chokuunza healing and reconciliation. In other words, tinoita ma-investigation kuti tiburitse kuti zvino ane ronda opora sei, ndio investigation yacho. Ndinoziva kuti vanhu vakawanda vari anxious, vanenge hatizivi commission iyoyi, saka vari kuda kunyatsoita chenezvei chaizvo chaizvo. Nyaya iripo hama dzangu ndeyekuti tinenge tichida kunyatsoburitsa zvakaitika, tinenge tichida kupindura mibvunzo yakafanana nokuti what happened, chii chakaitika, who did it, kana kuti who is involved, ndivanani vari mukati menyaya yacho, zvakaitikira kupi, why zvakaitika rini, uye zvakaitika sei. Ndosaka muchiona kuti complaints handling in a relationship ne-research and knowledge management inochaiwa naCommissioner Ndoro. Pa-research nepa-complaints handling donzo redu nderekuburisa chokwadi chakaitika. Uye patinenge tichitsvaga chokwadi ichocho tinenge tine donzo rokuti kana tachiwana chokwadi ichi vanhu vapore. Hatiite research kana investigation yekuti vanhu varamba vachiita rwadziwa more and more, tinenge takundikana basa redu. And then muchaona kuti tinenge tichitarisa kuti tione kuti vanhu ava pavanenge vachiyanana kana kuti pavanenge vachiuya kwatiri, munoona kuti kuno vamwe vachati usaenda ikoko commission ikoko, wakaenda kucommission ikoko ndinoita sei, ndinokurova. Parliament payaigadzira mutemo weNPRC Act yakaona kuti zvinogona kuitika kuti kuda nokuti mukatarisa kutadzirana pamwe maneighbors, ndanzwa kuti wadaidzwa kucommission uchaenda mangwana, usaenda. Zvinonzi izvo nesection 10 subsection 13 yeNPRC Act, commission inofanira kuita guarantee protection yamawitness anouya kwairi. Zvichireva kuti commission inofanira kumeka sure kuti munhu wose ari kuuya kuzopa ufakazi kucommission haasi kuzotyichidzirwa kana kuzotevererwa kana achinge apedza. Anofanira kupa mukana wekuti ataure zvinhu zvose kuti akwanise kupora. But ngatiti mumwe munhu adecida kuti aiwa inini handisi kufara kuti ndingaende kunopa ufakazi. Section 10 subsection 14 yakazotanga manje kutsanangura kuti ani nani anochichidzira munhu ashedzwa necommission kunopa ufakazi kana kuti anomurambidza, munhu iyeye anokwanisa kutongerwa makore 10 kugara mujeri.
ende handiti munoziva kuti kana zvakanyorwa mumutemo kureva kuti mupurisa kana ukangopara mhosva iyoyo komisheni ikati zvaitika, mapurisa anongoita dhoketi ravo kuendesa kukoti. Magistrate anotarisa kuti in terms of this section ndinokwanisa kupa maximum of 10 years. Hama dzangu, idea yakaisirwa mutemo uyu haisi yekuti vanhu vaende kujeri, asi ndeyekudiscouragea vanhu kuti vasatyichidzira munhu ari kudawo kuti akwanisewo kupora nokupa ufakazi hwake kukomisheni. So naizvozvo tinoda kukurudzira kuti even patinenge taakuita basa redu ngatiregei vanhu vasununguke kutaura. Ndofunga iye zvinosofa makanzwa purezidendi wenyika vakataura kuti nyaya yeguku rahundi yekumatebhelendi yaimbonzi haitaurwe yava kuita sei, yava kutaurwa zvichireva kuti is no longer criminalized kuti munhu ataure nhunha dzake dziri pamwoyo, nokuti ndo zvinoita kuti munhu bundu riri mukati make riite sei, riputike, rikwanise kurapwa iya achiri mupenyu. Komiti yechitatu inonzi Victim Support Gender and Diversity inochaiwa nakomishina Netimusana. Komiti iyi basa rayo nderekuona kuti what are the needs of the victim. As you can see panapa pakanzi victim centered, zvatinenge tichiita ndezvekuti kuda mumwe munhu kwaabva haasisina pokugara nekuti pamwe musha wakatsva nekuda kwemhirizhongo, kana kuti haasisina unomubatsira nokuti munhu aimuchengetedza akafa munguva yemhirizhongo. Tinotarisa kuti zvii zvingaitwa kuti munhu iye akwanisewo kubatsirwa. Ndofunga mukatarisa pane mavictims enatural disaster kumanikaland atinoti cyclone Idai handiti, vanhu vese vaya zviri kuitika kuvabatsira iko kuya ndo one example yezvinoitwa kana tiri victim centered, kuti totarisa kuti zvino munhu shuwa orara panze here, vanhu tine dzimba, vamwe tine matende, vamwe tine chikafu, ngatimubatsire munhu nokuti akawirwa nedambudziko panguva yakanga ichiitika mhirizhongo, hatisii munhu achitambura. Ndo victim centeredness yacho. Tinozoonawo zvakare imwe komiti yechi4 inonzi Healing, Reconciliation and Rehabilitation inochaiwa nakomishina Leslie Mube. Basa rayo nderekuona kuti vanhu vanenge vauya vaya varifeiwa kwairi komiti iyi ne-investigations committee kuti vanhu ava panodiwa kuti pataurwe munhu uyu awane mukana werehabilitation, kudai psychological kana kuti physical. Ndo zvinenge zvabuda mutruth telling yambotaurwa iya kuti vanhu pavanotaura chokwadi kuda mumwe anotanga kuchema. Tinoda kunge pane support yema-psychosocial supporters, psychotherapist vanoti aiwa chirega hapo kuchema, zvinogadzirika. Ndoziva kuti patinowirwa nenhamo mudzimba dziri mumisha yedu panoitwa nhamo paya handiti, pane vamwe vanenge vachinyaradza vamwe vari kuchema. Ndo basa rekomiti kuona kuti alright, munhu paari kuchema achifunga zvakaitika kwaari, tamubatsira kusvika papi. Muchaona kuti kuda dzimwe nzvimbo kune vanhu vanenge vakafishirwa mugomba 1 kana kuti vari 50. Vanhu ivavo pamwe hazvichaita kuvaseparata. Pane a lot of zvinhu zvichaitwa under this committee zvinosanganisira kuita memorialize nzvimbo idzodzo nokukwanisa kuti vanhu history yezvakaitika ikwanise kutaurwa. Vanhu vachicommemorata, mukatarisa kuRwanda vanocommemorata genocide yakafa vanhu 800,000 in public, havachazviiti zvokuvanza-vanza. Is part of healing and reconciliation. Vanozviita maune kuti munhu paanenge achitaura achifunga hama yake paya paya umbochema, mwoyo wake unenge uchinyevenuka, zvinhu zvototanga kufambira kumberi. Then komiti yokupedzisira inochaiwa nakomishina Chiradza ikomiti ine chokuita neconflict prevention and non-recurrence. Tinoda kuti isusu nyika yeZimbabwe irege kuva nyika yekungoramba tingonzi yezoonai vanongorovana, yezo vanongotukana. Mukatarisa maelection dzimwe nyika kana vachiita macampaigns vanenge vachiti munhu wepati apa mumwe apa mumwe apa, unzi taurira vanhu ava group rese uri 1. Kwedu kuno kana vanhu vakuita politics, kutanga nepolitics dzemumakati mepati dzataurwa nakomishina Ndoro, vanotanga kurovana kumaprimary election, vanenge vachitukana vachiita zvipi handiti, vozopedzisira vozoenda kumaelections chaiwo chaiwo, uyai muone handiti. Tinoda kuti isusu nyika yedu tichienda kumberi inge iri nyika yekuti kana maelection emupati iyoyo ari within that party kana achiitwa ange ari maelection ekuti munhu wese anongoziva kuti inini ndindadyiwa, vanhingi ndio vachamirira pati yedu. Kana kuti taakupinda mumaelections anosanganisira vanhu vose, taakubatanidza now the issue of kuti pati iyo nepati iyo maakukombita zvakanaka pasina kurovana. So makatarisa makomitees andambotaura nezvavo, ane mikana makomitees ari 4 tichibvisa kunze complaints handling, research and knowledge management yakomishina Ndoro,
Prevention and Non-Recurrence yaCommissioner Chiradza. Victim Support, Gender and Diversity yaCommissioner Musana. Healing and Reconciliation yaCommissioner Ncube. Ma-committees anenge achicheiwa nama-commissioners. Asi ma-members ema-committee iwayo anenge ari vanhu vanobva nzvimbo dzakasiyana-siyana, ma-stakeholders. Sekutaura kwaita Commissioner Chada vatsanangura kuti takainvita vanhu mumapoka avo. Tinenge tichizoti munouya muchizova pamwe chete nesu tichiita basa irori pamwe chete nemi. That is mathematic committees, but also pana ma-committees anonzi ma-peace committees. Commissioner Chada vachatsanangura zvizere. Ma-peace committees at provincial and district level anenge ari open zvakare kuparticipata kwavanhu vanobva mumasectors akasiyana-siyana senzira ye-inclusivity yatanga tichitsanangura iyayi. Saka ndingati muchidimbu ndo maitiro atinenge tichiita basa redu. Saka pakupedzisira muchazopiwa mafoni nhamba anoshandiswa kana muchida kucommunicata necommission kana mune zvemunoda kuripota kana mune complaint yamunoda kureisa. Madetails acho tichamawana pakupedzisira kweprogramu ine. Mazvita ino. Basa rekomisheni. Kana mvura ichisa. Pasi pani mvura inonura zvakanaka. Asi kana ine nharo imwe ndozvatiri kuita.
madzimai tinenge taakugara pamwe chete tichikurukura kuti tounza runyararo norugare mumusha medu seiko. Tikaona chinhu chaakuda kutanga mhirizhonga tinoti chenjera icho chaakuda kukanganisa musha wedu, chenjerai, chimisei chisati chaenda kure. Haisi komisheni inenge ichidaro, ndini maakuona kuuya kwamaakuita mubasa rekomisheni. Vamwe tinenge tiri kuHarare, asi imi ndimi maakukweshana nenyaya dzekuti chii chiri kuita kuti tisadziwana, chii chiri kuita kuti kubude mhirizhonga. Zvitsvakei togara pasi iri pamwe chete seroprovinsi imwe chete tazviwana zvimisei, hazvifanira kuitika muprovinsi medu. Chechipiri, to engage in confidence and trust building activities between groups, communities within the province. Vamasunungure vambotaura nezveconfidence, confidentiality. Kana iwewe usingavimbani neni, hapana mataurirano, hapana chatingagarire pasi tiri tese tikawirirana. Saka ndipewo chimiro changu nacho ndiri. Zvakambonzi ndakamboti ndabvunzwa zvikanzi kana munhu asina unhu chidyo ubuntu. Ndikati munhu asina unhu imhuka nemakumbo mairi, nokuti unhu ndo unoita kuti unzi munhu. Kana usina unhu uri chii? Kana uine unhu unotsvaka kuti nevakidzani togara sei parunyararo, parugare. Nokuti rugare harisi romunhu mumwe chete, rugare ndorwese. Chechitatu, to promote tolerance building, provide strategic advice, warning potential threats. Munoziva kuwirirana, kungonzwana, kungodana, ndidzo mhodzi dzerunyararo, ndiwo musimbodzi werunyararo, ndiro donzvo rerunyararo. Pasina izvozvo runyararo runonzi. Number 4, to respond to issues identified within the province or emanating from the work of the district peace committees. Province neprovince ine zvayo, musha nomusha une zvayo. Hakuna musha usingakokoti, hakuna musha unosingagwini, hakuna musha unonzi hamuna munhu. Asi vanounza sauyauyauyauyauyaise. Ndakatukana nasekuru, ndakatukana nababa, ndakatukana nababa, asi ukama haurovi nepamusoro kunze ndakatukana nababa. Iwe usawira chiuya uyaise kuti musha wako ufambe zvakanaka. Ndozvamuchaita maakugara muri mega tisipo kuti toyananisana sei. Zvambotaurwa navamasununguri. Gore rakati munhu nhingi wekupati nhingi akatora mombe dzangu 5 ndikasara ndaamurombo. Asi yezvino dza 15
Nekuti kwapera ma 20 years ainadzo. Ndinongoona zvangu achidzirimisa. Zvinondoita sei? Unoziya zvinozvawati akatora mombe dzake toita sei? Iye zvinobvanga hanza dzatova 20 toita sei? Ngandipe 15 yanga zvakanaka ndomusiyira pai une chokwadi hongu muri vega muri mukoprofita muri vega muzoona wakunyara muruzuka kuti hatakamirira chiko inge zvinhu zvakanaka mune takuyananidzwa ndiyo makomitisi aya atinoda kuti provincial peace committees tozoti number 5 kana paine zvimwe zvamuri kuona kuti izvi zviri kuda kuunza mhirishonga ngazvinotaurwa komiti hazvitaurwe pakomiti iyoyi. Komiti iyoyi inenge ina chairperson, ina deputy chairperson, inenge ina secretary, inenge ine mamembers. Komiti yacho inenge ine vanhu vabva kumapoka akasiyana siyana. Tingangoti vamwe vanenge vachibva kumachiefs, vamwe vachibva kumachechi, vamwe vachibva kumacivil society organization, vamwe vachibva kubusiness community, vamwe vachibva kumauniversity, vamwe vachibva kumapolitical parties, vamwe vachibva kuyouth, vamwe vachibva kumadzimai, vamwe vachibva kune vaya vazvirema, vamwe vachibva kumaoveti. Hapana atinoda kuti atisiye kuti vapinde muprovincial peace committee, nokuti ndo ichaudza runyararo kuprovinsi yedu. Vese ivava nevanhu vanobva vachaiswa kubva kuhurumende vakamirira madepartments ehurumende vanenge vari mukati mazvo. Mese hakuna anosara, nokuti runyararo kana kuti rugare ndirwemunhu wese. Saka hatise musoro pamwe chete, hatifunge pamwe chete kuti kana rugare rwapo, runyararo rwapo, hakuna anonzi akasara, hakuna anonzi anosara. Zvakaita semvura yekudenga inongouya iri pamunhu wese wese, inonayira munhu wese wese, haiketi. Zvino Provincial Peace Committee yaitwa iyo mbune tichazoda kuti isarudze inotitaurira vanhu ichiita basa rimwe chetero. Vanhu vachazoita District Peace Committee tiri kudzika nazvo, tadzika paDistrict Peace Committee. Kana vaona vachida kuti ichokwadi tinogona kuenda kuwana kana kuvillage zviri kwavari. Saka ndiko tadzoka, ndo zvichaitika izvi, ndo kufamba nesu kwamuchaita uku. Hakuna achasara. Kana paitika runyararo munyika muno, munozorwa dundu muchiti ndakawedzerawo, ndakaitawo basa. Onai vazukuru vangu vanofamba vari parunyararo norugare. Hakuna
anosiyiwa, kuti mese tese tuye muzvinhu izvi. Kana tadzoka takupai nzwisa iyi kuti mutosara tanga kufunga kuti atishandisa provincial peace committee yanaka. Mwakutotambisa kufunga patinodzoka munenge makutotitaura kuti kwedu takaisa ningi naningi, kwedu takaisa ningi naningi, kwedu takaisa ningi naningi, nokuti vakakodzera. Unoona kuti vanhu vedu vakatarisana, vakakaongorora kuti vanoda zverunyararo nerugare, ndo vatakaitovaite muprovincial peace committee. Kwedu kudistrict takati tinoda kuti ningi naningi vakude, kumadzimai toda kuti ningi naningi vakude, kumayuthi toda ningi naningi vakude, wovhekuri toda ningi naningi vakude, kupati ningi toda ningi naningi vakude. Tadaro tinenge takuti tane ma-structures munyika yose, province by province, province neprovince zvayo yapedza zvokuti runyararo rushambadzwe pasi rose reZimbabwe. Ndo chinangwa chatiunza kuno, ichocho ndo chinangwa chatiunza kuno. Patichadzoka munenge matogadzirira, hapana anoenda kunoroora asati atuma munyaya kuti sanogadzirirai vakwasha vari kuuya, sanogadzirirai vana mai nana baba vakwasha vari kuuya. Moziya kuti rutsambo ruchaitwa ndorupi, mombe yamai ichabiswa rini, mombe dzana baba dzine dziri ngani. Tiri kudzoka, maita zvenyu. Iye zvino handiti pane chikwangu choti komishina Chiradzo chiitai chikwangu. Mubvunzo wangu wekutanga ndewekuti mati muda kucreata ma-provincial structures, criteria yamuchashandisa, criteria inoshandiswa kusarudza vanhu vacho yakamira sei? Nekuti dzimwe nguva pachangonominitwa tiri kuchikona chedu toti iwe newe newe newe, ndo zvimwe zvichaunza futi mhirizhonga izvozvo. Maitai? chapter hamuna kutaura nezvapo zvakamira sei. Mataura zveprovincial chapter, kwasara padistrict chapter hamuna kuzvitaura zvakamira sei. Asi mubvunzo wangu unenge uri mubvunzo urusotofundira kuwedzera. Last time pamakauya ndandiripo pano, makatinyepera kuti muri kugadzira ma-structures iyaye kuti muchafamba kuma-districts, because nawo zhinji iri kuita ndeti mukatasa outcome iri panapa iri ishoma.
nekuda kwekuti vamwe vanhu kana tichiti its mashist yakakurisa. Inini ndabvawo kuzasi kumapurazi uku kwangu kubhemba ward 3 ikoko taida kuti commission ikauya tisati taane mastructures amataura aya mouya motsanangudzira because ndikanosvika ndichizvitaura ndine political party yangu ine uyo asingasapoteyo anobva anditi ano pamwe izvi ndezoda kukwezva vanhu. Saka taikumbira kuti commission yenyu ikauya ikaita at district level or at ward level zvinenge zvinogamuchirika zvakanaka. I thank you. Pamusoro ndoda kuti ndinzwisise pakomisheni yedu yatinayo kuti munyika muno makaita makomisheni mangani munyika yetigere ino yeZimbabwe. Makomisheni akaitika akabudisei pane zvinhu zvakaitika, pane makomisheni akagara ichiapoindwa, pane chakambobudisa ere makomisheni aya kuti abudisa chinhu chakati, kuti tizoziva kuti komisheni iyi mugerei ichabudisa chimwe chinhu chakati. Ndatendangu. Wanga usimubvunzo zvawo but suggestion ndichita echo masentiments amukoma kuti visibility this commission ida kuti wedzerwe visibility yenyu like muno marondera yakati kurei but tingori sizable yevanhu vari muno munasuno and the majority I'm sure that havasi kutoziva ndo zviripo kana mapata achiya kunoku unongozviona maroad shows mabillboards SMS so I'm sure vazhinji despite the ordinary man asingagoni kutenga newspaper asingaoni TV is not even aware of my efforts peace commission yakanaka kudai so ngasakuva zvechirango takaenda kumashist matarana vanhu 80 beds saka increase of visibility your publicity so that every Zimbabwe despite the ordinary man to the most remote part of the country is aware and participates pa such an effort yakanaka kudai thank you. Criteria ichashandiswa committee at provincial level inenge iriyetu. Mazita ine mubvunzo wokuti tichashandiswa criteria ipi. Chokutanga mukatarisa vanhu vemunyika medu havazi vanhu vatingati they are homogeneous group kana kuti group one chete. Vanhu vemunyika medu vari mumapoka akasiyana siyana. One way you classify one is my political parties. That's why manza kuti peace committee munenge mune political parties. Imwe zvenzira ndeye kutarisa kuti mune group rinonzi ramadzimai. Madzimai aya madzimai zvisinei nekuti vari political party ipi. So kune organizations mamwe anonzi political parties kozoita in other words civil society organizations anonzi nevamwe vanhu NGOs ane mapoka akasiyana siyana. Kozoita machechi haizi chechi one, kuna machechi akasiyana siyana. Kozoitawo zvakare makatarisa government kune departments mamwe ane relationship nezvatiri kuita. Makatarisa department of social welfare munhu akanga ane problem atoti aita nzara pamba pake hazvina basa kuti uriwe bato ripi ukaenda kumaofisi unofanira kunobatsirwa. Makatarisa registrar vechitupa hakuna paunonzi tuze pati yako tupe birth certificate. Saka muchaona kuti nyaya yekuti tinosarudza sei isu hatisi tinosarudza vanhu vanopinda mumastructures aya asi kuti tinotarisa mapoka namapoka zvichisanganisira kuti kana vari vemachechi tinoziva kuti vane maorganizations emachechi, madzishe vane misangano yavo yavanoita, mapolitical parties tinotoaziva ose, masangano amadzimai kune maNGO anodhila neizvozvo. Vanenge vazosara pasi vasina kukwana pavanokwana tinovatsvagirapo kuti vanopinda sei, because chatiri kuda ndechekuti vanhu mumwe namumwe ari munharaunda ave represented mucommunity iyoyo. Saka hazvigoni kuti pashaye munhu ari represented, ende zvinhu zvacho hazvisi cast in stone yokuti kana tapesa peace committee yatopera haichinjwe. Inogona kuti vanhu matigarei maakushanda moona kuti apa ndofunga tine problem pakati tofanira kugadzirisa apa.
apa pane problem yakati tinogadzirisa apa. And then regai ningopindura the question number 2 rather, yanzi mastructure ecommittee yepa-district akamira sei. District committee structure iyoyo ichabuda muprovincial committee. Provincial committee, province yega yega yakasiyana neimwe province. Chatinenge tichida ndechekuti pange pane committee inonzi district committee. Muchaona kuti mamwe maprovince ane madistrict 10, mamwe ane 5. Hatigoni kuti committee yepa-district ngaiite vanhu 20. Iwe district yacho pamwe, like mukaenda kuRushinga district kuMashi Central, district rinongori ne1 constituency inonzi Rushunga constituency. Saka composition yekomiti yepa-district iroro inogona kusiyana necommittee yeMudzi district kana kuti another district rekuno kuMashi inenge Mashi East. But ndoda kungotsanangura kuti isa hatisi kuzoimposa kuti ava ndo vanhu vanofanira kunge vari mukomiti imomo. Tinongotipa guideline yekuti committee inofanira kuva inclusive, inofanira kurepresenta inclusivity, and also maneeds avanhu vatiri kuda kutsvaya kubatsira anofanira kuconsider vatiri kuita committee iyoyo. Saka tinenge tiri open for maideas ekusuggesta kuti I think committee tikadai tinenge tichifamba tose patinoita macommittees acho. Maybe ndingowedzera ipapo kuti zvichangoita kuti commission kuburikidza Commissioner Chada vachadzokera kumapoka akasiyana woti business community yeMashi sarudzai munhu amunofunga kuti anopinda mukomiti. Tinotarisirawo munhu ane karunzwisiso kezverunyararo, anoda kukurudzira runyararo kuitira kuti basa racho riendeka. Wobva zvakare woenda ana baba edu nana mai edu mawo veterans, ana baba nana mai, tinokumbirawo kuti sarudzirewo munhu wamunofunga inini anopinda mukomiti. Kana vachienda kuMDC sepati sarudzai inini munhu wenyu. Saka chipoka rega rega civil society anoshandira munational list, nokuti pane mamwe anenge asingashandire munomani. Imimi chisarudzai wenyu anopindirawo macivil society momo. Same negovernment vanoonawo kuti vocoordinata sei vosarudzawo vavo madzisi edu. Chitokumbirawo Ishe anogara nesu mukomiti. Saka ndokuumbwa kuchaitwa komiti yacho kuburikidza nekuna Commissioner Chada. Saka tikaenda padistrict zvakare kungoedza zvataurwa naCommissioner Masunungure, tiri kutarisira futi representation yemagroups iwaya takadi maboka iwaya tiri kutaura nezvawo. But zvanga zvizotaura kuti pane zvimwe zvishoma zvinogona kusiyana zvichienderana nekutiwo nzvimbo yacho yakamira sei inodo kuti tiwedzere. Saka imi mune vanhu vanenge vari provincial committee vane mukana wekurekomenda kuti padistrict redu dai kuti that why tida kutanga necommittee kuitira kuti tive neownership yekuti kana district rakuzofomwa komiti yayo, province inenge ichibatsiridza kufomwa kwekomiti. Rega nditi makomiti aya tinenge tirimo. Komiti yeprovince Commissioner Chada vanenge varimo tichishanda pamwe chete. Inini komiti yekuManicaland ndirimo, but tinoda kuti tishande pamwe chete nokuti isusu tiri kuti secommission basa iri nderedu tese. Isusu tingori conduit kana kuti mukana wokuti basa rekuunza kuyanana nerunyararo rifambire pamberi. Saka tiri kushanda tese imimi nesu. Saka tinenge tichikurukura kuti hai muchitaiwa imimi commission gadzirisai apo, izvo hazvisi kunyatsofamba. Toda kuti zvidai nokuti ndimunonzwisisa mamiriro akaita nharaunda yedu. Dangoti ningotsinira zvishoma ipapo. Then Commissioner Ndoro vachapindira mumwe mubvunzo. Maita Commissioner Chiradza. Hakuna kusina favor, rega ndichange mune hanzvadzi yangu moyo. Hanzi makomisheni aya mangani akamboitika uye akaitei, chii chakabuda mumakomisheni iwaya. Rega ndichange kutanga kuti makomisheni akawanda zveshuwa hatombogoni kukwanisa kuti tingataure yese. Tikabvira kuna Dumbuchena commission, actually tototanga kuna Lord Soms commission 1981, Dumbuchena, Gukura Hundi, land up to land commission yaiyedzwa naFlora Bokaso. Chihamba dzakawanda, takatoita list yemakomisheni iwayo. Tichido kuzokumbira mareports kuda kuti kuda zvingadzibatsire pakuita pedu.
but makomisheni iwayo akasiyana nekomisheni yenational peace and reconciliation. Akasiyana mukuti yedu yekomisheni yenational peace and reconciliation iri mubumbiro remutemo, iri muconstitution ya2013. Mamwe ese angasimo hapana kwanga akanyorwa. Vakuru vaingotiwo maybe ngatite commission tione kuti guku raundi yakafamba sei, kana kuti ngatite commission tingofunga kuti land commission. Saka report yaingoenda kuvakuru yanga isingazosviki kuvanhu because yanga isiri muconstitution. So ndo chekutanga. Yechituma mandate yaingosetwa ichingonzi mandate yenyu vanhu vechizhinji vanga vasingambozivi. But mandate yedu iri pachena, transparency yatiri kutaura, tine mafunction 10 atiri kungoparidza nguva nenguva kuti tinotarisirwa kuti tiite zvakati nezvakati nezvakati. Saka titori nemandate, titori nebasa ratakapiwa rakajeka pachena, rabva kustanding rules and orders committee inoyakasetwa neparliament ine ma3 political parties. Actually, zvakaonekwa kunzi zvimwe zvaimboitika before pane kakusarira nemhosho dzairamba dziripo. Saka therefore ngatigadzirei commission inonge ine vanhu. Ndosaka tiri kutaura nenyaya yemaprovincial peace committees, madistrict peace committees down to the village. Zvasiyana nebefore kuti chihamba kwacommissions pamwe tarisingatombozivi kuti yanga iri yechi or report yacho yakabva kupi kana kuti materms of reference acho anga ari yekupi. Saka iyi ndeyevanhu, ndosaka iri kudzoka kuva. Ndobva ndatongobata newabhudhi weunga wachiti makati muchadzoka. Takati tichadzoka ende tadzoka, ende tiri kuramba tichidzoka, ende tichadzoka kutosvika zvanaka, ende tichadzoka tichienda padistrict, paprovince, paward, right down to the village. Nekuti ndo zvatakatonzi act yedu inototaridza nofarwa kudecentralize commission isagare iri muHarare kana kuBulawayo, but ngaidzike kuenda pavanhu. Zvataurwa nawo masunungure yedu yasiyana moyo, ine mareports anoenda kuparliament. Parliament inodhibheta pachena, munhu anodhura ZBC yake musi weTuesday onzwa kuti parliament debate iri kuti chii. Kana parliament yapedza kudhibheta, mutemo unoti commission ngaichipa kujekerere paichatranslata into 16 languages kuti chero munhu anotaura chitonga kana chivhenda achagona kuverenga nekunzwisa. Zvasiyana nemamwe makomisheni, ndo masiyanirano edu. Yedu inototaura nezvevictim support, zvazvo zvichataurwa pano, mavictims anosapotwa sei, izvi dzimwe dzadzisingatauri nezvazvo. Iyi yedu inototaura nezvekutaura chokwadi, truth telling and truth seeking, chokwadi chakaitika ndechipi, yasiyana nedzidzi. So set up operations, output yemamwe makomisheni ese. This is the first of its kind in Zimbabwe. Ndeyatanga kusetwa up muZimbabwe kuti igadzise zvisina kunyatsokubuda mushi. Ndinoda kuwedzera paungano makomisheni mamwe amataura akanga akanangana nechinhu chimwe chete. Hanzi kwaita mhirizhonga wamadevelopment ndangotara kuti chinhu chimwe chete. Zvino iyi yakanzi inotarisa zvese kurova kuti tazvitarisa hazvisi kusara nezuro takamaticha tikati kana inini maticha mukarambidza vana, nokuti mukarambidza vana kuenda kuchikoro nokuti maita strike iviolence tichazviongorora pakaita kuvavashina na2006 vana vananga vakati zvinhu zvavo dzikafunzwa vamaaombo nokuti akaisaaaiwa tichazviongorora nekuramba hakuna chinhu chakanzi nebumbiro reconstitution yedu tichateta. Hapana chinhu chatichateta. Chese chiri kurwadziwa nemunhu, chiri kurwadza munhu, chinhu chakanzi chiongororei. Chiri chidiki, chiri chikuru, chiongororei. Ndiyo komisheni yekutanga sezvataurwa nevanhu yakapuwa bumbiro
mumvumo yese kuti chese chese chiri kurwadza munhu chiongorore, nekuti rugare ndirwo munhu wese, runyararo ndirwo munhu wese. Maita zvenyu chiisai chikwama. chandinoona chingatibatsire komisheni kuda kuti shande chese. Saka kubudirira kwekomisheni ndiri nezve. Saka tiri kuda kuti nenyaya yekuti ndezvenyuchi chese. Saka tiri kuti mastructures imi tinokurudzira kuti vanhu mutipushe, mutiite hold to account. Zvakati hazvisati zvaitwa, zvakati ndosaka tine. Saka kubudirira kwekomisheni yedu kubudiriro kwenyu. Saka tinoda kuti ngatibatsiranei pamwepo semhuri yeZimbabwe, nekuti basa rekuunza kurunyararo nekuyanana harisi basa redu tega, asi basa rako neni. Kukomisheni kwedu tinoti runyararo ibasa rako neni. Saka tese tinoda kuti tishandire pamwe chete. Ndiri kuona zviri kuitika kuno kuti tinenge tiri kutofambidzana, saka zvichabudirira. Pane vanga vakasimudza wangu mbuzo wakada kuti siyaneni kuda kubvunza kuma-commissioners kuti mese munogara ipi, munogara kuma-province amatitaurire here kana kuti munonopresenta ma-province muri kugara kumaharare mese? Munoziva zvakaita sema-members of parliament yedu ma-members of parliament mukabvunza kuti unemba here kwauri kumirira iwewe, oziva chinzi handina. Ko wakaita sei kuti uzomirira ikoko? Ndakasarudzwa. Isusu takangosarudzwa tichigara kwatiri kugara. Hazvina umbonzi tamai. Takangosarudzwa zvikanzi indakasarudzwa nevanhu vashanu vakazotaura vega kuti tisi takakusarudza. Havana umbondibvunza kuti unemba here kumusha kwako iwe chada, unemba here kumarondera chada. Aiwa, chavaida kungoziva kuti unobvumirana nazvo here kuti tiunze runyararo munyika muno. Tinogara ichokwadi, tinogara muHarare. Vamwe vari mumaprovince avo commissioner Reverend Masunungure nevamwe vashoma ndo vari kutogara kumusha kwavo kubhindura. Asi zviri kuvanetsa kuti vauye kumameetings kuHarare nguva nenguva, ivo vachigara kumusha kwavo mazvona. Saka tiri kuti hatina kusarudzwa nenzvimbo dzatiri kubva, takangosarudzwa nechido chekuda kuunza runyararo. Ndo zvakatisarudza, asi takati tigara kwatiri kugara ii. Asi tiri kudzoka, tichada kuita ofisi muno mumarondero. Inini ava vachada kuita ofisi mubhindura, ava vachada kuita ofisi muChinhoi, ava vachada kuita ofisi muMutare, zvokuti pamwe tinenge takupinda kuHarare kana zvanzi kune commission meeting musi wakati mwedzi wakati, ndoendawo kuHarare tonosangana commission meeting yedu. Asi nguva zhinji ndinenge ndichiuya kuno ndichibvunza vakomana vandiendaisa kuno nevasikana vandiendaisa kuno, basa riri kufamba sei? Munhu agara kumudzuku aita mbenda tambonoonawo takusumuka. Saka kwatinogara hakutirambidzi kuti tiite basa pazvokwadi. Shereni vachangotijwena kuti vatsanangurwa nyaya yedu zvinoda unyanzvi maita yaicommissioner chokwadi nyaya yevisibility
kadambudziko kataona kana nehowani hwatinahwo munomo tinogona kunge chiricho chimwe chezvikonzero zvaita kuti manhamba edu atidzikire, asi tichienda mberi tine zvirongwa zvatinazvo zvekuona kuti maprovinsi kwatiri kuenda next tawedzera kushambadza kuti vanhu vazive kuti tiri kuuya tine chinangwa chechii. Ngati muchidimbu ndizvozvo zvatakapurana nenyaya yekusmaita. Issue yanga inga iri pa re-emphasis ye-feasibility yamamuchitaura nekuti wambopa haumaenzaniso wema-MP maka wekuresearch makaita research kuma-MP ari kuruza ndo ari kugara kuHarare vasiri kugara constituency because havasi kuwanikwa constituency kwavo, havasi kubatana nevanhu vari constituency. Makaita research muchaona kuti ndizvozvo, so takati chikumbira kuti commission kuti inyatsoshanda zvakanaka sekutaura kwamaita kasikai kuestablisha an office mumaprovinces mobva mazikanwa zvakanyatsonaka, mobva mava paground munyatsoziva kuti paground pane chii chiri kuitika, rather kuti mushandire kuHarare. Yes, of course Harare capital city yedu, but handiko kune basa ndekuno kumashist. Makasarudzwa asi maapa basa, uyai kuvanhu munogara kubasa kwacho. Sezvakatakaitwa isusu tinobva kumudza asi tiushandira muno Marondera, tiri kugara muno Marondera. Dai taigara kumudza ndifunga kuti basa racho raishandika kunyange ndichibata paprovince zvangu. So ndatenda. Address your website information pamusoro pecommission iwanikwe in printed form malanguages ose anotaurwa munyika muno ari muconstitution medu kuita kuti vanhu vave neinformation iri nyore. Asi ndofunga mungawira nesu kuti zvinhu zvose zvine chokuita nemaconstitutional bodies zvinobva mukuti mari yekuti zviitwe inosapuraiwa nehurumende. Saka even nyaya yekufuwa kwemaofisi yamanga muchitaura yakanaka, asi iye zvino basa ratinaro bishi tiri mubishi kuti head office yeCommission inge iri in place, ine vashandi vanoshanda tiri kutorikuta vanhu vacho right now. Saka hatigoni kutanga murikuta pavillage kana pawadi pazvinozoita pacho kusina structure iri. Saka munokwanisa kutiregererawo ipapo kuti tiri kutraya kuti tishande tichibva kumusoro tichidzika basi. Saka madzikiro atinoita ndo atanga tichisanangura panapa, but tinotambira zvamataura kuti munoda kuti muwane madocuments pamusoro pecommission uye muda kuti tinge tiri panzvimbo, ndo zvinoita kuti basa racho rikwanise kuti ive effective and tinotenderana nemipapo, but tiri kushanda nezvona izvozvo kuti zvive in place tichienderana nemaresources anenge ari nguva iyo. Ndoda kutenda nezvamatizisa zuva ranhasi, asi ndoda kuti ndi pinpoint the main cause yandiona iri the main cause yemhirizhonga. Chandiona chiricho chinokonzeresa mhirizhonga kazhinji inenge iri nzara, nekuti nzara ndo inokonzeresa hasha. Saka ndiriona kuti kana pakushedzera kwamakaitawo kuti vanhu vange vari pano musina kubata vanhu vakawanda, coverage yenyu yanga inenge underground like so.
saka taikumbirawo kuti next time pamunoita commission yenyu kana pamune makuda kusarudza mastructures enyu dai zvaibvira maita kana board rekuti munowanawo kushedzera muchitenderera malocation nekuti kushedzera vanhu tikavashedzerera nemiromo ngoti nhingi shamwari kune commission iri kuitwawo hativasi vese vatinenge tabata tichita kuti vauye kuno. Ndatenda. Ndinotenda zvikuru. Ndoda kuti ndinase kunzwisisa kuti chakakonsidwa kuti komishini iwe iripo. Ndatenda ndaona reverend wakagara apa kuti ukada kunzi reverend wanoona nezvemachechi zvinonga zvakatimirirwei nevanhu vamachechi kuti vanoziva ruzivo irworwo. Ndoti komishini wakakonsida chii kuti iwe iripo kuti muzove muripo chii chakanyanya kukonsida maningi mukati mekomishini iyoyi kuti muzosereketwe nevanhu vakakuchuzai kumusoro ikoko kusikasvikiki ikoko. Handingaiti mati munomu ndemokutaurirana chokwadi ndemokuti mutizivisane chokwadi kuti mubudirire. Kana tisikataurirane chokwadi komishini ingazongoita futi mbombombo. Chii chakanyanya kukonsida kuti muwe muchuzwe kuti muwe muri pachikoro here, upasta here, chiunhu here, chii here kuti muwe muripo kuti muzikamwe munyika yense muine makutitungamira kuti ndimakuona kuti nyika ino inoita kuti vanhu vabatane. Ndatenda hangu. Isati mbombo vakomisheni yenyu. Zvakungoita ngenyaya yana moyo chete vari kungoramba vachingotaurirana vega. Nyaya iyi munhu ainyatsogona kuipindura anga ari member of parliament nekuti ndivo vakazviisa mubumbiro remutemo, asi zvakanyorwa hazvo kunzi munhu anokwalifaya kunge ari komishina anofanirwa kunge aine kudzidzawo kwavanotaura kuti kudzidza kwakati, aine maskills akati, aine experience yakati. Uye muchaona kuti makommissioners ese mumwe nemumwe ane maskills ake akasiyana nevamwe. Munoona kuti tikatarisa asi hazvirevi kuti vamwe vese havachisipo. Maskills iwaya ndo anotozibatsira kuti tigoziva kuti mawo veterans arimo here, madzimai arimo here, chakati chiri kuitika here. Hazvinidi kuti ndinge ndirimo possibly kuti ndigoziva kuti but maskills iwaya anotibatsira zvikuru kuti tigokwanisa kunzwisisa kuti aya maskills ari kumisa apa hapana kuitika zvakati, apa hapana kuita zvakati. Zvandambotaura kuti tese tine maskills akasiyana. Ini ndiri political scientist, ndaiticha political science kuUniversity of Zimbabwe. Saka zvekunzwisisa zvehistory, political history yeZimbabwe from 11th century, mapungubwe, maconflicts akaitika ndinozviziva because ndakazviverenga. For the purpose of this ndakaverenga 61 books and articles kuti ndizonzwisisa kuti zvinonyorwa ndezvipi zvakaitika. Mukatarisa ava vane maskills avo hongu semufundisi wechechi, but vane even more skills dzenyaya yeinvestigations. Vane 16 years 14 years experience nenyaya yemainvestigations, nenyaya yemacomplaints handling. Ndosaka maona vachinyanya kutaura izvozvo because vanozvinzwisisa 14 years experience. Mukatarisa vachada havanga varipo nguva yaNoah, vanonzwisisa zvemedia, media history research, vane zvakati wandei zviri pavari. Nyaya dzeexperience dzemaresearch dzivanenge vanodziziva zvikuru, vanozvinzwisisa. Nyaya yemedia vanoinzwisisa. Majournalists I think vane how many years, 12 years experience vachiita nezvemedia. Nemubvunzo wanga uchataurwa weinformation dissemination, zvese tinazvo visibility strategy, but tangomirira mari kuti iuye. Tine majingles, tine maplays, tine masongs, tine zvese mabanners, everything, website. Tichingotariswa kuti manozi vanenge vachida maSMS, mafacebook, what vechikuru vanenge vachidawo zvekuverenga zvakanyorwa, tinazvo vanazvo. Tina commissioner Chiradza vane experience, practical experience yekuti ma political parties anoshanda sei.
vakazviita muzimbabwe ndo vanga vari mukuru mutungamiriri nguva yeGNU mapolitical parties kuti anofamba sei. Ndosaka makaona vakalidha peace pledge vachibatanidza mapolitical parties vane mamwe ema21 presidential candidates vari kuzviita zvesa. So munoona kuti vakaita political science vanozviziva. So munoona kuti pane maskills akawanda. Mukaona tina one lawyer anenge arimo aisenza nemadzimai nyaya dzegender, anonzwisisa nyaya dzegender. She has 14 years experience nekusenza nemadzimai, violence yemadzimai ine conflict zvinoshanda sei. Atingambopedzi tese mumwe ndijaji, so anonzwisisa kuti so maskills atinawo anotibatsira kuti tigonzvera nekubwerengedza nekuziva kuti apa pakashota apa panoda zvakati uyu ninge hapo pakutaura apa kuti zvinyatsobuda zvakanaka. Kungowedzera ipapo chandingangotaura ndechekuti chinhu chatikanzwisisa sekomisheni ndechekuti kunyange tine zvishoma izvo zvatinoda, basa iri rinoda nekuti mune kumwe kunzwisisa newisdom yemumakommunities nemumagrupu amunogara yatisina. Saka tiri kuuya kuti aiwa hatina chatingagone kuita kana ini musipo. Saka tinoda zvakanyanya rusuguro rwenyu, rubatsiro rwenyu nekuti tishande pamwe chete kuti tikwanise kubudirira pachirongwa. Komisheni yedu ine 3 years chete, saka tinofanirwa kungoita topedza, asi basa rekuvaka runyararo rinofanirwa kuramba tichienderera mberi. Izvozvo ndo zvakanyanya kutikoshera ndisaizvi zvishoma zvidiki zvatsanangurwa zvatinozivawo semakomishinasi. Tambowirirana kuti takupedza. Saka ndakukumbira kuti tichiripo hedu isusu nokuti vanhu vanenge vabuda kumhanya tinogona kusara tichikurukura hedu vanonga tichinzwisisana chidi kuitira kuti vane mamwe mabasa avakuda kudi kumhanyira vagone kudi kumhanyira. Asi isusu kusvika vane shungu dzekutaura nesu vapedza tinozosumuka hedu todi toenda. Saka handisi kuvhara mukana, ndingoti ngatichipedzai togosara hedu tichikurukura vamwe vari kuda kumbomhanya kumamwe mabasa nezvimwe zvirongwa vakwanise kudi vakwanise kuenda. Saka tichipedzesa kudaro tinongotikonzwisa kuti saka kubva pano chii chakuitika nditi zvamauya mataura eiwa auticheni kuenda kumaprofisei kusvika kupera kwemwedzi unowamei. Panotanga mwedzi waJuni takudzoka zvakare mutaona komishina chada vakudzoka nenyaya yemaprovincial peace committees. Saka kana provincial peace committee yatosetwa yakutoitawo basa rayo ichienda pasi kunoita peace committee. Saka kuti mufanogadzirira uye nyaya yevisibility yataurwa tataura program iyoyo kana yakuuya tiwedzere kuti izikanwe inzwisise. But chatinokuimbisa ndechekuti kuma-political parties, kuma-CSOs, kuma-organizations ema-veterans, kuma-business emuno, mayunit emuno, magroups esataurwa, matsamba achauya achikumbira kuti chitipai vanhu vamunosarudza imi kuti vapinde mukomiti. Saka ndo mafambiro achaita. Tazopedzawo izvozvo tichatanga kutsanangura program yedu yema-retreat training and truth seeking ichazouya nekuti ichida kushanda nemakomiti waya mumaprogram ese iwaya kuti tifambidzane pamwe chete nekuti basa iri rekuvaka runyararo basa rangu newe tinofanirwa kuti tibatirane pamwe chete kuti zvibudirire. Saka tichisvika pakupedza regai tikumbire Dr. Chada vatipe munamato wokupedzisira. Asi varuda kusarara ive tichikurukura aiwa tiri pano kusvika matapedzerana tozoenda hedu. Mudzimai asina mbotaura. Amai. Mudzimai. Kana musikana. Musangano uno watatinawo muzuva ranhasi. Tinokutendai nekuchengetedza runyararo munyika yeZimbabwe. Tinokutendai kunyange neurongwa hwese hwauya neNational Peace and Reconciliation Commission. Tinonyengetsera kuti Mwari umwe neumwe anga ari muno
atakure mazwi akurukurwa muno anga ari mazwi akanaka. Patinodzokera kumusha kwedu tigone kuneikurukura kunyange nevariko urongwa hwese hwavainahwo hwestrategy hugofamba mune zvakanaka. Tinonyengetera Mwari tiisa nyika yedu yeZimbabwe mumaoko enyu, kuti Mwari nyika yedu yeZimbabwe inoda runyararo nguva dzose. Mazvita Mwari chititungamirai patichaparadzaniswa kubva panzvimbo inotifambe zvakanaka kusvika kudzimba dzedu. Muzita nemuropa raMambo Jesu, amen. Website, nema phone number. Thanks, sir. Because it's a job,